Ndirikuona muri kupweteka vazukuru pane kuwirilana helapa. Inini akatazama azizi kutamba nazo mazizwa ka. Aiwa haya pota ngeno achimwene. Chimwe changu icho ndinacho chindo chinoda kutsitsiwa hana. Nanga ndichiti. Aikona kumtaurira mani iwe mzukuru taura weka. Unofara hele mzukuru. Ya kudhara ikoko kule. Mbachita asisi zvinhu zvangu ka. Murikuona kuti chii mutungamiriri. Vazukuru taurai zvinonzwisisika mani. Regai ndibize meni yangu ikalile padhuze. Usandipase mavuto chule iwe. Sori ikasekuru ndadhomoka. Pafeya chaipo mutungamiriri ndaneta nenhamo. Saka ingoiteka yese yamunongoona kuti as long chete chingondipa gwalangwa takaenda. Vazukuru mari munoiziva here mimi. Mari muchaite kuramba mulalamo yenyumu. Chingotaurai zvese zvamunoda kuti ndikuitirei ndo zvandichakuitirai. Wazwere chombanye-mbanje. Kwaina achimwene taura zvese zvinoda wakuitira wabva wangokuitira izvezvi. Achimwene ndaabambo wako wazwa ka. Iti sekuru kana kuti apiri. Au kamuyapota ngeno kamunai apiri. Blapiri, murikuona kuti chizva manje ingogara yakamandisota ka 50k weekend kandakatongoenda out nevazukuru. Takatoenda kuchivero, takaenda kwa Cleveland maiziya once. Muzukuru, amwene wako wari serious hele ava handisi kuda kuita zedambe panapa wazwa ka. Musamutedzere bawe anohwara. Apiri ino shamwari yangu itazwa nonhamwena. Mumamana mutinorarama tiri pachiriba chatiremekedzaba. Teri chindotumiwa kotenga foja nowanhu. Ada kutuma anondotuma. Wakadzi tikunyoporewa masikati machena takaringa nowanhu. German, ari kudyirwa moko ndimi kwete nini. Nyarara iwe chibenzi. Saka ndizvozvo manduwe, tichazvidaba zvokutamburazvo. Tava pano paapiri nokuti tadoti vanhu vatonoso vanhu munharaunda. Tadoti takasvika vanhu vasumuka vachitiremekedza. Vachitaura kuti bosi kunorira pfene nabosi triple C wasvika. Ndingangoti ndizvozvo. Muzukuru wadhiredhi unowirirana nazo here. Yesaya zviri kutaurwa nemutungamiriri ndizvozvo. Musatye zvenyu vazukuru, regedzai ndikutaurirei mhiko zaso ka. Kana muchinge mawirirana nazo aiwa matofuma mazukuru. Tinyepei zveso zvomuda kuti nyepa apiri. Zvokutambura zvotichazvidaba. Telelesai munzwe kavazukuru mhiko yekutanga ka. Ndeyekuti munhu unopinda mumba neruvhesi. Kana ndichiti neruvhesi kureva kuti unopinda mumba nenhendeshule. Malighters hapana yakanyanya steriki. Imhiko yechipili vazukuru, kana uchinge wapuresiwa ka aupindi mutoilet, unoenda kusango uko. Kana uchinge wapedza kudosa unosumuka ucheuke kusvika wapinda mumota yako. Ipapo ibate makadaro manduwe. Kana muchiti mimi hatichabvumiwe bakudosera mutoireti. Ngatiti ndajamatere kana mabumbe. Ndopuresiwa paya na 1 dzousiku. Ndoita utodini. Ndizvo chaizvo adhala zvamunofanira kuita. Kana uchinge wapuresiwa unadriva mota yako uenda kusango uko uita basa lako. Kana uchinge wapedza wodzoka. Ipapo manje manduwe tineta kuti rasanei. Kuita kudosera musango kuita utodiniko. Ndopuresiwa ndiri kwamadimutsoko. Ndomhanya kuenda kumutowe. Aiwawo. Teerera unzwe ka adhala. Mota izi musaita zekuramba izi. Hakuna kana mota yochadriva kaviri pewiki. Saka takuenda pa next. Aya mahwambi aya. Pakaipo kwawo. Rumini ati tinogara chitaura chita zvokutamba iyayaka. Tazoijoina manje zvomashuwa. Meni iripo panapa vazukuru, mukataura zvekupenga ndinokuita kanyama pasi panyoro apo. Aiwa ruregero rapiri. Yapota ngeno kamunai. Chitaura ikamutakateerera. Vazukuru, zvamuona panapa pana kana 1 chinozwa vanhu mazinzwisisa ka. Hongu. Vazukuru, teererisai kandipeni nzeve zenyu. Pane imwe mhiko yakakoshesesa ka. Tiri kufanira kubvisa 1 gearbox ende mavhesiri achariita kachaita rekutswanya nesando. Get away man. Wakakwana here mudhara iwewe. Nonsense. Ndakuenda boys zvazvikwezvi. Utongogara shamwari. Handizvatauriwa patasvika panapo wazvizwa. Kwaiva ukangosumuka chete uri kufa. Saka sarudza chinhu chibodzi chauri kuda. Kufa kana kuti kurarama uine gearbox ribodzi. Boys, izvi hazvikwezvi. Upenyu hwacho unganakidze here apa ndisina kana mwana. Unozvarewo nyangwe une ribodzi yakwana kupusa vanyongono yakoyi. Apiri dzaperere mhikodzo. Aiwa taabhowa rume. Tatopedza so vazukuru. Inini handibhadharise mali kavazukuru. Vazukuru, teereresai munzwe. Mali yamunenge matanga kuwana mumabedroom enyu ka. Itorei muieleze murwizika, then ichasvika yega kunoko. Ichazouya kubva ipapo. Aiwa munodya zvenyu vazukuru makasungunuka, fambai adhala. Ngatirohei pasi fireman. Hazvikwezvi shit. Babudiki, mukuona nditi. Muno mataveka hapasina kana pressure. Endika muchaona kuti mari yamaita kunze kako ichapetwa kana ka 5 mbadha. Nekuti muno mungama mune muchita mari. Truth being told kamukuru, this place is just nice.
kakatonaka kakabhucha kanaka zvekuti padiki-diki kanotosiyana kakuenzana netoilet yekuaustralia. Saka iwo uri kuti iwo toilet yekuaustralia yakanaka kudarika bhucha rangu here iwewe? Gangster, kunonzi kuaustralia noti austria. Plus apa kapa handina kukutukai, I'm just stating facts. Australia is your dream mudhara. Zvamunorota kuhope zviye zveka ndozvinoitika kuaustralia mapabata. Okay, saka kwakatopenga kawo. iparadise light mudhara. Isi pakorona paye taipiwa mari dzemagrants, mari iri equivalent to $1,000 every month. Can you imagine? Surprise! Asi pona uri kuona kafanana kani nasamutoko muno. Garwe take chiupi wanzwa ka. I'm here for reggae wangu, you not you. Saka apa kapa hatina kana hwanika kuti kumboenda senyika zveshuwa. Mayaland, madzoka ka. Haiwa, ndaitozviziva hangu kuti muchadzoka. Saka mati toita sei manje? Saka imimi baba kurungai muchaita sei zvandisina kuinga imimi? Saka mainge munomu kamo hamusi matobhela kana mazimunhuka munoregrutwa mahuri. Godo richakuurayai baba imimi. Munonditi hure makamboridya bota iri here mimi? Makambochidya chibage chinyoro pandiri makandiona kuti ndiri hure. Mukwane imimi. Usavatedzera ava sisi. Vanhu vakagumira standard 6 vanonetsa kudhila nawo. Vamwe vezera renyu vari kuroya kumusha uko. Hamene kuti chamuri kuswera kuita muno muHarare chii. Mabhizinesi sira yana rega. Vachiri kutemwa dzinobuda chocolate. Hede. Damn it man. Anoenda kumusha ndiani? Inini ndichiri mudiki panapa ndine 25 years. Ndingadai ndine 50 kabhani manje chituba changu chakadamuka nepakati ndikasawa ne25. Highland, dzora moyo kani. Ungadanana nembavha yakadareyo. Your boyfriend is still frog in our area. Nyaya 1 ndo inongoswerero. Ndosaka ndiri kutokurambai because hamuna mastatement. Hamugone kusofta munhu wechikadzi. Trip ndomuda because ane touch. Uye mukore uno uyu ndiani angarambe trip achida garo. Hapana zvakweyo. Hede. Ko Daddy Reggae kuzoita kunge musiri kundiona boy here. Daddy Reggae ndoipi kuitika? Haumazivi here mamoms aya. Anotomoka kana naye mudhara. Handiti Lucky Dube ainzi father of reggae here. Saka ava kafa ndakavati ndiri daddy wereggae. Hence Daddy Reggae. Okay kwacho ndizvozvo. Anyway, ndiri kuda machips emahara. Samutoko akatiza kumba uko. Atone 2 days asiko. Akangobuda ena trip C vakaenda kwavakaenda havana kumbobvira vadzoka. What? Vakaenda epi vanava? Vakatizaka vakadzi vavo. Reggae pamvurwa biro apa. Apa kapa ngasaudzechi watinenge tada waibata. Iwoka wotongotora wochikabenge bibingaka. Ini ndichi ndobva mai Highland. Mukuru. Dai tatonoita kapolice report. Munogona kudaro ivo vanhu vakatopondwa uko. Inini handitsvage murume mukuru ane ndebvu muiri wese, never. Daddy Reggae ndipewo machips ndidye zvangu ini. Amai Highland, piwawo enyu machips apa. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Gabrieli mukuru wengirozi ndionesewo chiedza. Yeri, ta. Taura ineni mutumwa Gabrieli ndakateerera. Zvakanaka mambo. Haleluya, amen. Muzita renyu baba neremwanakomana neremweya mutsvene. Amen. Sezvakange zviri pakutanga nazvino nakare kose nemisi isingapere, tinzwei mambo. Heri, ta. Ndinotenda Michael, ndinotenda Daikoro, ndinotenda Andiriya, ndinotenda Emmanuel, ndinotenda Dos Santos, ndinotenda Dashuens. Samutoko nachikombera vari pama1. Kichikichi yabata gonzo, rugaro rwemapostori, tichipinda tichibuda tikagara tobhema. Ndo kuti muzukuru pinda kamugarisi tiende zvaendwa izvi. Baby, asi ndiri kutadza kuona kani. Ndiko here une mota. Usatya baby, ndineyeseka. Handina kana time chitongopinda takaenda ndine mabusiness meeting andiroda kunoatenda ka. Kudai nekudai waiziya. Daddy trip. Business meeting imimi chaiye. Balance me. Chii chiri kumboitika? Onaka muzukuru, usataure zvakawanda nhasika inongori special yandangosarudzewo kuti ndende newe out. Negarisi rangu nyumbiri kudai nekudai waiziya. Baby. Saka kuti mota ndeyako here. Wanga wakaendepi baby? Onaka baby, uri kuona inini, uri kuona Tokyo kudhara ikoko. Takanokudikira katiri kuMalaysia. Panenge ndekara takasangana naro raive nemukute. Ndaida kuti tiriendesere kuMalaysia. Saka zvamanje tisi tine bhegi waiziya. Baby, kuMalaysia kupi koko? Ko passport? Passport yangu yavanisha. Tikutotaura zvimadhiri mahombeka. Uri kuona inini, uri kuona Tokyo. Zvenguva inoika isu tiri madiplomats waiziya.
Madiplomats apizve? Ini ndoziva diplomat repa MTN rank kujobheko kwainohurana nyasha. Onaka muzukuru, haikona kudai soka unondinyadzisa paine mabhizinesi patina angu. Uri kuona maredhi passport aya, tinotongopinda nyika yese kayatinenge tichida tobva tatongoita yatinenge tichida futi ipapo. Takatongofanira nevapfana ava vanonzi hanzi chakume here kana kuti chatunga hamene ikoko. Inga Mwari ariko naimi dedhi. Saka teni yangu makundidzorera ka. Nai muzukuru chiko naiwe. Zungu ndori nei. Zvinguva inei pari kutaura inika. Ndiri kuti ndira kuda kutengerai pakuhaifi dzuku. Zvekuti ugare nakasisi kako kamuchacharara kaeka handisi kana kutombonakirwa nazvo. Waiziya? Oskiti, kurira ndichaita mari, namo ndichaibhilivhisa. Yakakura iri ticha, mulife mangu ndichiitise. Yakandidzidzisa. Maghetto yuti takakurira munamo, asi tichaibhilivhisa. Zvinhu zvatakadzidza nekuda kwekushaya. Thanks baby. Minamato yangu yakanzwika wena. Munamato mbuya vako. Asi dedhi mukumboziva here kuti ndanga ndakakutsamwirai? Kungoti mazodzoka mashanda chete. Shuwa munhu ungangoti zii kuenda usina kana kutaura. Unomboziva here kuti kubva musi wawaenda kusvika nhasi handinambobvira ndadya? Unoda kundiuraya neBP here nhai murume wangu? Asi chii nhai? Sori kamuna yadzimai, ndozviziva kuti ndakangoporika ndiribe kukuudzaba. Asi izvo ndaita zvacho zvaidaba kuti ndiudze vanhu. Pano varungu wakangotitora wakaenda nesu kuMalaysia zvo 2 minutes pane madhiri yotaida kunoita. Asi mari yacho yakabuda zviri naniwo, ndosaka ndakabva ndoyandangotenga kasikorokoroka. Nhai murume wangu, ndokaungati kasikorokoro here kakaka? Unomboziva here kuti ndose mumota inofamba najinimbi light iyoyi? Aiwawo, jinimbi light ndiani? Ini ndiri kurema zvonguva ine yadzimai. Uona jinimbi light wakoyo, mota ichatengewa nasamutoko right anenge akuda kuzviita nenge nini, jinimbi light wakoyo haitengeba. Ukundiziwaba iwewe. Okay baby wangu, zvauri kutaura zvese ndizvozvo, uri right sha. Saka uchanditengera porona here nhasi? Porona? Usanditire mapwapwaba iwe wazwa. Mukadzi wangu achiporona baini. Datoti pinde mupitsa hatu umo pajoye nezvezvitoja. Chicken slice hatichajeba baby nowadzisa mudumbu. Chicken nini hatijeba. Yakanyanyochipisa plus ndakaona silent killer achija imomo. Levels baby, levels. Saka dedhi matoita mari zvekudaro here? Tapinda machena manja. Ndatoitira iwewe mukadzi wangu. Ndakatonotizvona muzvitaneta. Ndosaka takazoenda kuMalaysia. Iwe baby chinonzi kutambura uchafa wakachizwaba futi. Zvano waiti kwai nyaswa, unozoti nyaswa ndana abambo wenyu. Okay daddy. Hede. That's why I love you. Handokona baby pese pawaitambura ndakashingirira. Because ndaiziva kuti uri business minded. Chitarisa nhasi zvakubhadhara. Ndosaka ndaiti ndikaenda kumaricho angu ndaisambobva ndakurasa. Auntie Be, let me tell you this. I love you. Ndizvozvo. Okay daddy. Ko imboridzaika iyeye yababa Harare yekuti yellowbone ndeyemene. Ine situation manje tiri kuti mai oshomole ndevemene. Handidyiwe nemarombe kunge chikafu chepanhamo ini. Idi gogogo. Apa pasi pakapuwa pfena apa. Rega mabuja tizoti zvakatandira munhu akakanda koko akadhiwe kuramba bota romwana. Daddy, apa madhipisa apa. Muri kumboedza kuda kuti chii chaizvo? Handichambozvinzwisise ini. Chitekera mai oshomore. Nokuti zvinhu zvendoda kukudza izvo ndichakudza kabodzi. Handife ndakazvidzokororaba futi. Wazwa? Okay baby, ndateerera. Right. Mota yangu iyi hairidziwe pazvimbo zvenyu zvojakara zvinonyangudza nenge zvokubona. Munoda ndipwanyira sirinyo mota yangu here. Nhaiwe Ingrid, ndiwe here wakudaiwa? Une shuwa? Apple change shuwa. Saka munoridza dzakaita sei manje? Munoridza dzakanyorowera shamwari. Rora pazvinhu takanoporika. Tetekera uzwa. Fire emoji. Ipapo ndipo unofanira kubva wandidaira uchiti yes. Wazvizwa? Yes, that's my love. Wedzerai volume daddy Ingrid. Isai full blast. Hede. Imama name. Boy here amunenge muchitiitira. Boys. Smartphone makarova ririko here. Apa vese vakapaka moto. Guy, don't the fucking rubbish manji. You look like rich people was along with you here. Last time you come our area, you still frog. Putseki iwe. Gara pasi, hautaureka panotaura vanhu vakuru iwe. Nhau dzako tinadzo handiti waida kutsabvura vazukuru. Panda ndisipo ndiri kuMalaysia. Nhau dzako ndinadzo ndakadzisa mufiriji. Relax. Mireka nhai boys. Hamusati madaira. Ndiani kwaita zvivindi zvekukweretesa mapenzi aya mota? Uri sewerege ubva wati sho. Ubva wanyarara kuti zii. Tetekereba mudiki. Ndiri kuziva kuti manyopora mukadzi wangu uyu. Asi da kukudza chinhu chibodzi. Musapfe makaita mistake iyo futi. Ndokupunzumurai makafunga mbuya wenyu wakafa kare. Mudhara. Wakudaro. Wakanganwa kwakuti unopona nemachips angu. Nyongono yakoyi. Handidye zvimachips zvako zvakaora baini. Mfana gawe mhoro. Mbucha mako mukwaiko tsidai. Gotsvaira mashopu enyu varume vanhu watengeba.
haidi hwii ya waukanganaka kuti iwo unoponera panapa wakutaura hakunyunguno yako iyoyo apa kapa nhasika today I want my money kwete mangwana you are foolish wazwa kamari kako ndogona kukupa kese izvi zvino extra futi hakononditira mapwapwaba wazwa kumeso kumbishi boys ndimi here makudai so iwe mufana wokusomaria nyarara wanzwaka Australia uneiziva here handiti waiveko mota yakadai waidhiraivha here mufana tarisa zvikwambo zvemota zviri panze apo ukwane rastaman Tokyo mahwani zvino hazvina kutombomira musha saka samutoko she is now Tokyo mahwani regai hangu ndingotarisa rikoti kagoti kudii apa hachikoneba chirungu haiwawo wati bosi tripu sha mufana anonzi Klati handisi kana kutombonakirwa nekamutambisiro kari kuita mari yangu ndakamupa 2000 ka ndikati auye kuzondiridzira kuhotero rumu yanguku ndina mai Haaland haana kana kutombouya akatoramba achidaro kabhenzi yanda achida kumutengera handichatomutengera ndakutoitengera akahangu hondokondo kasilent killer waiziya ya iwe paribe kumira musheba wena ipapa karazi kari kundifonera kari kunetsa kwaibosi Tokyo yemboswerawo nesu kuno kumagaba tiribe kana mbinga ibodziba Daddy Kalazi chaiye saka mabva mati kudii kutodini nangomunyepa straight kuti paribe special treatment iyo ndinomupaba ngajoine kiuro wamwe wake wana japureza wese waroda kundiona wana oskid wana kirati wana baba Harare wana aniko we zviribe kumira musheba warume anyway iwe garwe wokurwara brain stoku iri mbucha mako ndeyemariko samutoko ingotora yese kanditi tine kasmall party katirira kuita here shuwa here bosi chikombera okay karega nditi chikaregechi akakulerechi meda chona ana madam boss uyaka mugare kuoffice uku boss Tokyo were you comfortable pamakagara ipapo mahwani kani elder garwe inini timirika iri handisi kana kusipakwa naro kana ka1 kuaustralia hazviko izvi ana madzibaba munofara here maita zvakanaka kamatoya panapa nhasi unoku nekuti kaa ndine mashoko akanaka emudzimu unoyera andiri kuda kukuonesai haiwawo vana baba mungagone kuseka kana kuita sei henyuka asi shoko randiinaro panapa harisi kuzoshanduka mweya uri kundiudza kuti muri parumana nzombe John Met stake search by the region hi akrimo haiwawo hazvine hazvo makana baba ingawani nyangwe vhesi repano pazambara raGabriel rinototaura kuti nyangwe Jesu akatengeswa nevamwe vake vaitogara vachimusimbisa handizvozvo muri kutaura madzibaba asi pano tiribe kuya kopangidzwa zviri kunetsa muupenyu hwedu baiso nai bosi tripu muno zviri kukunetsai zvinonetsa zvikingman tiri kuti tauya kuzobatsira hama yedu inotambudzika ka munhu akutongotangawo kudhomoka gaya varume dai muri vamweka matora nguva yenyu mateerera mashoko andinawo panapa nekuti kumberi kwatiri kuenda uko handisi kuona zvinhu zvichikupererai mushe ini kana mazogara kavarume inini murumbwana wandinonamata haafa akandinyebera kana kundipinza mudondo hazvigoni varume manzi nemweya mureurure imimi mune kubata kwamakaita haiwawo ichi chinohwara ichi apa hona tsambwayo tripu inzweka madzibaba wokurwara brain tiri kuita basa rekufamba tichipa vanhu mari munharaunda munomuka saka toona riri banga katakanodarika nepanapa takanokukomborerai nemasororo takaenda tine mabhizinesi meeting atinoda kuzoatenda okay saka zvekuteerera tsananguro dzenyu dzamapuwa nedenga hamusi kutoda kaimimi chindiudza kaiwewo chikombera kuti munhu wandaichunira basa rekuchera makuva last week up mari wazoiwana kupi yekupa vanotambura mudhara life inoshanduka rodhi yekuenda kudenga hese yekumba kwenyu manzwaka maitidadira muchiita kunge muchatimhoresa nekuseri kwerwoko manje this time takabvuta rekeni bosti tomupa mariko bombo klatu uyo ada kutombobatsirwa uyo munhu dododo achinamata ari pakirawa mwaro munonamata ndoupi yenai madzibaba imbondinyepai varume tingatambe nezvimweka asi kamusaise zita remurumbwana anoyera panyaya dzenyu idzi munobva pano matakurana nemhemherero tambai nezvimwe baba nyangwa wakatodini ndidoriwe basa nazvo bainwazwa tetekera kubva nyasi uno handidi kuzwa bafuti uchinditi kwai madzibaba samutoko ndozi bosti sezvo wazwa chikombera chichitaurazve get away iwe sibi kubva nhasi ini ndinonzi boss triple ibvawo pabatisisa ipapo nekuti panokuvadzisa ka anyway regedzako tikusire ka 2000 USD ugotengawo sipe yekuwachisa magemenzi ako waiziya ana baba kana muri vamwe imbonditeererai maya kingman teereresai kuno kumunzwe usati watanga kunamatira vanhu ka chitotanga wazvinamatira iwewe anyway tora hako mari ikai unotenga manaisi uonekere sori zvenyu ana baba ini handibati mari yeurombwa ini torai mari dzenyu mubve pamba pangu panapa tsoka nevhunga zvirwisane toni fast akaromba ndiani nyongono yakoyo igoreketa iko waswera wazwa mapanda yakoyo anenge onyenzi
hande chikombera uyo anenge akuhwara uyu. mahwani ukuona nhamo yakuchuna zvekukupinda mubrenika mahwambi. hauko wangu tsek. aiwa zvinotendwa zvakanaka chose ana baba, ngatiende hedu kudzimba dzedu. uri kuona mufana wangu regeka. gore rinorika ndazvidzidza zvakawanda wangu. uri kuona Zimbabwe kai ndiye mukana. handazorigreta zvangu. mikana yekuita seko mudhara iwe chikombera mufana akakwera mumasomo angu ndichiona uyu mufana kwayo ukuona kuti chi aitonza kanzi chi ena robata best friend yako aitoya zobata inini. unoziva here kuti chi aitomborera mudheni mangu shomwarika akangoputika kahwani. kuputika chii chacho mudhara? iwe hindava iyoyo chiinewewo seko ida kutamba nepfungwa dzangu. hausi kuziva kuti chii ndikutaura nezveipanapa. mudhara ada kukuudza something you don't know. teererai mudhara, inini ndakagara muaustralia kwemakore akawanda stereki. I have learnt one thing. There is no shortcut in life. kuno kagusi kuaustralia mufana wangu tseke mhani iwo kuno kuafrica wanzwaka. uri kuona zvakaitika papanapa hanzi vakangojumana chi nemurungu chi aida kusumagurwa goridhe waibata ndobva vatongoita chi clean jet rekuita seko. ko varungu vacho vaitadza kubata kana inini ndine passport plus ndine citizenship yekuaustralia kainini. ini mafesi ako aya kaya dzatombivha dziri serious, ugare wazviziva izvozvo. mayas inzwa mufana wangu ukuona timu kairi rakabata nonzi jackpot mumastriti kamu. zviriko kapakabva ende zviri kunzi vakomana chi vatochi nemared passport aya vaibata. apa mapassport aya agaya kuti chi anowanikwa nanhu aya vakarwa hondo. apa isusu gaya inini vacho ndakarwa hondo handina kana 1. ndazobhilivha kuti nguva nemukana zvinosiyana. makanyanya kuzungaira stereki mudhara. one day muchachekereswa nekuzungaira kwenyu ikokoko. murizi kuganvosta mudhara imimi. tarisai level rebhucha renyu rineri. maane makore mangani muchingoshanda apa muchisevha futi. hapana kana bhucha rinoita mari serinori muhudhu munomu. but mune kana mota here mudhara? hamuna. eheka ndonyaya yacho nekairi kutaura chi nezvayo panapa. ininika ndoda kutongoti kana ndichivhara panapa oro insect ka iwoka uchatotaura chi wakantarisira then chi ndobva ndanaona boss trip naboss tokyo kuti chi vandipinze mudhiri ravakaita iwa. ininika taura feyaka ndanoita nemara tijesa fucking rubbish man. mudhara bayai zvenyu. inini panapa nditori bhoka nemachips angu andiri kutengesa iwayaya. lola pasini racho ka. one day I will be there. ndakaremerwa nekanyika kenyu kanaka I will just buy ticket ndodzokera hangu kuaustralia. simple. inini ndine visionary mufana wangu. iwoka apa kapa ukona kudika ininika pane mukana handitambisa webata saka iwo sara kuuno muchi uchinirwa kune mayuzi cooking aya. dammit. wangu ndozvawandifonyerera here izvozvo zvokuti ndiuye musango munomu zvekupenga izvozvo. handiri kuona time dziri kufamba uchindiwestera time yangu. tiri kuiteko musango munomu. ndosaka ndatokufonera nokuti ndatoziva kuti uchakangamwa oro uchazviitisa nokuti hauna njereba iwewe chikombera ndokuziva. saka kingman ndadhiraivha pombi egarisi yangu kuuya pakati pesango panapa kuti muzonditaurira zvemasokisi akaboka zvamuri kutaura izvozvozvo. mukwane german. ndogara ndichikunyepa chikombera, reka ndikunyepe futi. ini ndiri bezera neweba, usazvienzanise neniba. wozera rako ndana rege wamune muchibatana wanhu rugurugu kumba ari kumagaba. tetekera ndakudedza pano nekuti ndachida kubvunza kuti wakaendesa here. kuendesa chii german? itai gaga muzukuru akatondimirira uku. handina zuva rese panapa. handiri kuzoona kuti uribe njereba. wamoti business meeting apa zvachinja futi amuzukuru. anyway ndiribe basa noubenzi hwako baini, ndiri abamba wako baini. ndati mariyo takanzina sekuru piri tinoedzeredza muizi wakaeredza here. ini yangu ndakateeredza musi watakaboya wekuti anga uye. apa ndatowafonera futi kuti ndiwabhrese saka nditi ndiyeredze futi muizi saka ndiri kutobva ikweyo. maya relax kingman. kule vaitongoda kutiridzira magaba kapaipaya hapana yakanyanya stereki. isusu takatongotora mari taka. uri kuda kufa here iwe mufana iwewe? wakodziwani kuti ukasaita zvekutawana sekuru unofa. tsek iwe kamudhara kane zinohwani kako ndokanga ndiita sei? kana kaneta nekurarama ngakaende kanozvividza mudhamu kwasolano ndikande masororo gwalangwa bundu murwizinini kudhara ikoko. handei german mahalandi vaakutofona izvozvizvi vakatondimirira kuti tinorara muhotera maiziya. iwe nyon'ona yako iwazwa inini mari ndiri kuzoiendesa. mari inje duba chikombera imari yasekuri. makare wari kuita yandaona zviribe kupera musheba kwauri. iwe kasikiri kako kekugara wakarova siriyasi panapaka ndaona tatadza kuwirirana. ndoipiko yaunenge uchindiitira iyoyo ye? hapana. inzwaka wangu ukuona ndichitokubvunza kudai soka ndinenge ndatokuitira favor big time shortire pap. alright. ona kamuzukuru nyatsoteeresa unzwe zvaunongoziva kawane kuti I'm a businessman.
saka handina kana nguva yekuswera ndichinetsana newe nemamudzi ako aya ekurwara njera aya. Handina kana time, regedzai ndibvisike waiziya. Alright. Usati waenda, can we talk? Handiti muri kuona zvamunonetsera manje vazukuru, munotoda kurizina nenguva yenyu imimi. Okay, taura problem yako tinzweka. Ndei chii chaunonyatsoshaya muno mumba iwe? Inga mari yese ndiri kukupai wani. Sha, haisi nyaya yemari. Just promise kuti zvandiri kuda kukubvunza izvo hauzotsamwe nazvo. Ona kamuzukuru, uri kuona kutsamwa, uri kuona inini. Ilongago iyoyo rastamani takaenda. Nai baby, saka ndiri rasta here nini? Ehezve muzukuru, kwapana ka baby rarasta ndiri rastazve. Taura nyaya yako kani kuti handina kana zuva rese panapa. Zvinhu hazvina kana kutombomira mushe. Pane mota iri kubva kuDurban kokoko, saka ndiri kufanira kunoitambira. Mahwambe aya pakaipa. Okay daddy, but I'm worried about something. Kubva pawakabva kuMalaysia kana uchipinda mumba hausi kupinda straight. Ndazviona more than 5 times kuti uri kupinda nereverse. Chii chikumboitika baby? What's going on? Tell me. Baby, ndozvaungatsamwira izvozvo malaiters iwayo. Ona ka baby, vanhu vese vanomarika ndoskirirawo ravanotongopinda naro mudheni iroro. Zvakangofanana kane kufamba uchibhamba, kana ana Strive Masiwa kana na Philip Chiyangu anotongopinda umba nervesi. Whoa, sure here baby. Saka ndiri kustressa nezvinhu zvisina kana basa kaini. Usatyako muzukuru ka. Takutofanira kuchinja zvinhu zvakawanda pamba panapa. Nekuti kumahotera kwatinoenda kako kunenge kusingade zvimwe zvinhu zvakangoita kunge zvichipurazi so. Baby regedza ndiendeka. Tobatana time. Okay sha, take care. Imambuya imi, muchiri kuya munomu. Ingawani kamfesi kenyu kakati wani maave mari, hamuye mumabhucha evanhu etsvina-tsvina. Naiwe Regi, ko dzungu ndori neiko? Inini wakandinzwa ndichitaura izvozvo here nini? Inini ndatouyawo nemwoyo wese ndichiti ndizoona mumwe wangu. Stop right there. Iwe kachembere bande, usade kundibvisa pana Mwari, wanzwa ka? Inzwa ka iwewe, zvakaitika pakati pangu newe zviyezviyeka. It was a terrible mistake. Wanzwa ka? I don't want to see you here again. Buda munomu. Nhai Rege sha. Ungatedzere zvababa oshomole here naiwe. Hazvina kana basa zvi. Small. Dakutokupinza machena. Machena eiko? Inini ka ndakutodemba chandakabvira kuAustralia. Kana dzisiri nyaya dzana maititi vanoroorwa ka 50 pagore ka, dzinenge dziri dzana levels vanokambura bota vakabatidza makameras. Ndapedza zvese izvozvozvo ka, ndobva ndaloga hangu foni yangu off kuti ndizorore, then koyawo imimi futi kuzondistressa. It's not fair guys. Kutaura chokwadi ka, ndakumboedza kubata vanhu veimmigration kandidzokere hangu kuAustralia ini. Daddy Reg, dzungu ndori neiko naimi? Inzwai ka imimi. Samtoko ane mari yakawanda asi chinozikanwa chaicho hapana. Hutsi wega uye. Hede, iwewe wakatondibata boka. Ndinenge nchingokudyisa mari in and out, you see? Iwe, tepe kamurume kako kaye. Hapana kana sendi rakanoburitsa, usade kundibata kumeso. Buda munomu. Vanhu vemuZimbabwe, what's wrong with you imimi? Kwedu kuAustralia uku kauku, kalutu version kekudenga. Vanhu vari ikoko munoziva here kuti wakarasa kana mari chaiyo murodhi, unotoenda kuporisi wakatonoiwana iriko yakakumirira. Anenge ainhonga anotenge anotonoisiya ikoko kuporisi. Daddy Rege, this is Africa, manzwaka. Dai muri vamwe matombodzikama yenyu nekuti mukaramba muine kadzungu kenyu kekuCanada ka. Hazvimbofe zvapera mushe. It will end in tears. Mother, zvamuri kutaura munomu ka, hazvisi kana kumeka sense. Ndokumbiro hangu nenyasha dzaMwari kuti kana musuri kuda kutenga mubude munomu. Nekamurume kenyu kakaromba kaye, otherwise hazvitoshamise makaiswa mapin code hobo ipapapa. Kuku unlockai kwacho ka, kudhara ikokoko. Kana kasina kuromba ka, obvious kanenge kari kambavha. Zvekushudwa ndiri yangu kudai so, ndaramba. Budai tione ambuya. Ramba iwe, wakapusa stereki. Ukuona iwe mudhara iwewe ka, uri kuona inini, ndiri kuona tatadza kuwirana manje so. Kombera chombanje. Hakuna nditira mapwapwa bayo wazwaka. Ndokukanganwa mai manje ndakakupunzumura panapa. Tetekera uzwe. Kana tichirovana panapa nhasika ndopa ticharovana. Inzwa ka mudhara. Ina handisi mwana wambuya vako, enda handisi mwana wako. Plus ka handidye kumba kwako, ipapo gara wapabatisisa. Haujeba kumba kwangu. Izvozvo ndozviziva. Ende ndidori bebasa nazvoba. Ipo tinobika tagara tobika bano chikafu chako. Saka muri kude chiko Rastaman? Bundu munaro, chamuri kumboramba muchindifonerera chii? Makuzondibhowa manje, get away. Papasi pakapuwa pfeni zvoshuwa. Pfungwa dzako dzidziribe direction bamufana wangu. Dzakangofanana nomafundiwo mbambaira anoenda kwese. Izwa chikombera. Izvo uri kuita zvaurarame bamufana wangu. Unofa kuti pfii pasi panyorwa apa.
tora maramo ndiyo ruzivo kuti wakaibuya pokutanga unoyeredza kuhwizi asi kuri ndareketa nawo nhasi wabvuma watova nokuregerera wakupa imwe chansi yokugumisira enda koyeredza mari chikombera. Kudhara ikoko German uri kuona kuti chi siniri ndakatori dhabhura kudhara kasekuru kayake kezinowanika yakakangotiita paipai kakangotibvisa mhepo yatainge takasungirirwa nevanhu kurutsuko waiziya. Chikombera mfana wangu tetekera uzwe. Maya German teerera yeka inini munzwa handina kana sendi randinokapa kamudhara kayakai kubva kumalawi kwesoko kuya kuzotora mari dzedu dzatinenge takomborerwa muno muharare ndezvako izvozvo hazviko izvozvo German. Mari njeduba mhandu yemari yokwasekuri wakugutisa manje nyenge tubunyutwa jamashayo wanhu paburiro rokwamukanda kamwe kaja kachiringaringa asi kamwe kakatodikara zvako kuti dike zviribe ukaperera musheba. Iwe pfutseki mani usatoda kurizina nepamwe pasingadi kurizina iwe kamudhara kayakaya kanotori kaskwata munyika munomu ndikutongogaya kakuda kumupedzera wanzi ndakaenda ndine mufesi wangu kaanoshanda kuhoma affairs ndikutongofunga kumutonyora ndobva ndamudhipotesa mudhara iyoyo waiziya. Ndituri unotapo wakugayira manje ingowapa mari yawo kamunanyi. Handidiwe iyo chikombera ndatikayeredze mari kuhwizuko nyongono yako ini. Handisi kuda iwe enda unodza mbuya vako kana zvakubhohwa ndiroveka. Handirove muhwera akaita seweba ini asi kutsvaga pokupfira kani usazoti ndiribe kunyepaba. Usandifonere kusango futi kuno kumufesi wewe uri kutondikanganisa kaswaga yangu. Haidi gogogo ndasarenda ini ita chiro zvawafunga shamwari. Iwe mudhara iwe haikona kuda kundiitira dzungu wanzwaka. Remember ndiwe wakandikumbira kuti ndibve kurodhi kwandaitengesera uko wakati ndiuye panapa nhasi wakuda kundiudza kuti chii manje. Iwe pandaitaura kapa handina kana mbondandama iwaka and I was very clear zvinhu zvese kaka zviri muno mukamu ndezvangu kusanganisa bhizinesi remachips ende futi ka rato rangu ende ndodati uzviseve mukamusoro kako kakaoma ikakako wazwaka saka nauka tauchifanira kutaura kuti way forward ndeipi toona kuti ndingakupe mari pazuva simple handidi kupikiswa. Mudhara izvozvo zvauri kutaura hazvishande. Listen makuru one, kuAustralia we use here inonzi communism. That means my business toita as a community. Munhu wese anoisa mari yake then tovhura a profitable business. Munhu wese achiwana share yake. The same applies kumapakistan ari kuSouth Africa. Bamunini imbomira kuti paridzira muno manditika teerera munhu zvandiri kutaura ndini ende zvese ka zvandiri kukuudza handisi kana kutombokukumbirai ndikutongokuudzai mabata iwewe uri mukomana anoshanda munomu unoita basa robika machips ende papa urambe kana zvakubhohwa ka enda nomhangara kwaunoda I don't even fucking care. Okay kandiende kupolisi because this is a sick joke mudhara. Ndo ipi kupolisi kupi right mamonyaka ndakumbobuda kana munhu na Bostock iyo na Bostrip usiku mumasabhaba uko uyu mupana kayo ngaasati ambobude munomu if he was trying to do anything rovai mushikore mbabvu fucking rubbish. Mudhara usadarukani mudhara alright ngondisiya zvako kandibude ndiri mupenyu business racho tura zvako ina handichoride alright ingoita kuti ndibude ndiprocesse mapapers angu ndidzokere kuAustralia kani mudhara. Mukoma wangu Ingrid madii boere. Morogawe waiko kusvika uchita kufemurika kudai ukubvepiko? Ndakachitoomhanya kwa hamuchabatikika mabhosi ndatongoita laki ndakakuwanai muri panapa kudai so. Zviri zvokundiboya panzvimbo zvokudaro ndiboye bokwawo ndiri munhu anogara achipinda mumaronda akawanda saka nguva yekutaura nevanhu vari befuture murife ndiribe apa ndotobude papo kwawo mukudei. Ndingangotika ndonyaya chi yandatofambira kutouya panapa mamabata ingadai chi nditori bhizi kubhucha kwangu ko but ndazongopretenda ona ndakati rigatigare chi ndangoita zvinhu zvacho nakahwaka kupretenda ndokutodini konai baba makawe chirungu chenyu chinenge chomusiringi mana grandi chimunochiboyepiko nai. Mudhara kuti pane chakaipere kuti chi ndiyozoona mumwe wangu so nangoti rega ndiyozoona sawira ko ndakanganisa here ushamwara ujiwe bagawe unofanira kuita pfungwa bhizinesi wazwa unoziva kuti dhora chero munhu wakaribhajeta unoguma wano miriyoni rora uchitoita tunhu twako wapaona manje. Isusu kwavo mudhara katakadza usiku saka musoro medu kwavo makazara rima rega mudhara apa kapa ndikunzwa kufara zinga rechi ndikamusumukiro kamakaita mimichi pamwe chete na Bostrip. Aiwa gaizika kutaura chokwadi you are fucking rich. Apa kapa makapedza this time. Ndizvozvo ipapo wabhodokeba manduwe ende ndiwe gaba wokuninyepa zvokutaura izvozvo ipapapa ndatofonera nochimufana kwayani kowe wori 100 wori kutodini kowe uyo woli 10 muchindo akapenga uyeka ndiye kamufana futi chi akaemba kasonga kunetsa mazana yake kuti vashadhaya vakataura vatumu ibate makadaro asekuru haikona nditira mapweba munogona kutozofunga tiri kuzwanana tichitopesana pano apa tetekera uzwe gawe
hori 50 wako yaribe kana sendi bakana takukombya nomari iyo ndinayo atofona chiti kwemudhara da kuya kokuimbire kumba kwenyu mina mai waoshomori ndiribe mari yopeturuba saka wabva wati handa ndomuti nchambofunga wapfana unetso takawapa mari dzedu anenge akusukira vachitenderedzana notiwasikana tova mutauni dododo vanenge vakukanga kuti sokomawo kunoti yechida kuimbiwa nowakadzi wedu hawa makaipa samutoko asika kana makuenda kunona secolors next time ka musazondisiye because uyo ndonakirwa naye uya zvekutodaro mani uyo anohwara uyu karazi masmosmo yaegawe wakamboizwa here song yakaimba achiti kwai asvotiwa ngarutse asvotiwa neni ngarutse ndine madhariyo ndebvu yaisimbisiwa wakapaipai samutoko apa baba musi makutonozora bhater apa because pakaimba song yekudhara pai hamusi manga muchiri kwamutoko here mukuchitori mazhinji mapunoko plus futika ndotema yamukutaura kuti mimi maidya zvimabhidzi zvaita zvokuti maizvibika 3 days zvokuti ukadya nemvura ye1 day waifa yacho yepoison saka pakundipikisa kapa kana uno ndiri kubhodoka chaizvibva kamunai pano nyongono yakoyo aiwa samutoko sori kare mudhara wangu apa kapa inzwa kozwa mudhara apa kapa ndinoti chi mundipinzoo dhiri chi ramakapinda iwo nazvikombera mabata ndoita chira mati ndiite guys boss chi I want to be fucking rich boys taurira pasiwe unoti wawengu atizwere haiwawo sori mudhara mani but kaona kapa ndatongopritendera kuti chika ndingoitaro chi madhiri chi amakati papapapa usadhibheka kashaa kuti haisi nyore kagadzira magiabox enguruve avastadi kana amanaka apa gaya kachikombera yatoyemini but manje apa chistiwa afroga vaarea ndazvizwa gawe ndichataura nabosi tripu tonoti ngaite sei tonoti ngakubatsire sei iwewe dzokera kuumba kwako unomirira kuti ndikufonere apa chibhurugwa chakapfekiwacho haiwawo gawe uri pasi pakapuwa pfene zvoshuwa iri bomu ndara tokyo tsoke nonakiwa chinyopora pfeneka zvakuwawa nokuti zvakuasauti chigopfidza chigawe ichi iwe mfana get away man uri kusekerera wakanditarisa hausi kundiona uyu muzukuru wandinaye panapa hausi kumuona here pfutseke man mudhara musadaro mimi ndatadza chiiko inini iwe waakutonditongesa hauzivi here kuti kastoma ibude offside ko mazimonya ndasangana nawo pamusiwa pabho here hanzi zvaita seko pakaipa germany manje ina handikwateka mazimonya ekubayiwa dhepaya ndokuona kuti wapesanisa chaya izvezvizvi mudhara I'm not in the mood inini imbomira izvozvo kani my Harland maswera sei I'm good hangu bamnini reg muri bo here handisi bo mudhara mukuona chii mudhara triple ndoziva hangu kuti ndakataura zvinhu zvakawanda pamusoro pemagarisa amuinawoka nechichi but pafeya panguva ineika ndiri pama1 ndiri kudawo help yenyu please help me ndafonera mafesi angu ekuaustralia but they can only available next week but by then ndendakuvara mukuru please help me konhai reki unomhanyeko sekuri kunaya dzikama mufana wangu chila une nzara here uchekecheke magaka mambishi kwaita tumaraundi wobva wachekacheka futi kaonyene yacho kwaita turingi wobva watora madomasika wobva wachekacheka turaundi futi wotora nyama yenguruve iri apa timbogocha kapamwe nekunwira umborefresha pfungwa idzi inzwe munzwe kani mukoma triple this is not a matter of hunger or starvation it's a matter of life and death ndiri pama1 mukoma please help me get away ndindakauraya jese here nini uri kuda doro here ndikutengere waramba nyama yemaharaka iwewe muzukuru ngatibvisikeka panapa zvarege ndezvekurwara njerezvi nai bebi mwoyo wakaipa uyu wakazoutanga rini ukukanganwa here kuti bamnini rege ava ndiye munhu aitibatsira patinenge tisina kudya bamnini rege what's wrong musatedzere mukoma wenyu uyu hanti munomuziva kuti ndozvaanoita uri kuona regeka uri kuona dzungu rako iri ilongago iyoyoyo wototenda muzukuru otherwise ka kudhara ikoko taura nyaya yako tinzwe kana ndiri pamutizo ndira kunodya nyama yenguruve kane magaka mambishi aka tazvinzwa izvozvo dedi matii bamnini rege hanti mukoma munorangarira mazuva aya pamakambofanira poloni mundeni mangu paya ndisipo german taurai feya ukureva madhezi aya waida kundurayisa nemiriyoni yevanhu ka last week but 1 hakusi kudhara ikoko tingangoti ipapo mukoma hanti mukurememba kuti ndaitengesa mustreet ka then garwe akanditora akati ndiise bhizinesi rangu mubhusha munomu wangu ndiri kuzviziva zvese izvozvozvo usaswera uchiti pabhooster pamatute pabhora pamverechena iti gaga usadaro handika bamnini rege taurai zvenyimi saka nhasi ndatozongoshamisika kamunhu akutondiudza kuti bhizinesi rave rake plus atondithretena hanzi ndikangoripota kumapurisa anondiurayisa nezvivanhu zvekumusangano kwake uku zvine utsinye kana ndimiwo mudhara regi saka uri kuzama kundiudza kuti mamonya ndasangana nawo apa ekumusangano kwagarwe
anga achitofambira nyaya idzodzo. Exactly mdara triple. Wangu relax, garwe rabvira kare richishungurudza vanhu paZimbabwe apa. Chiregedza uone taunoriburitsa mumvura zvamanje manje. Zvenguva inoenda kutofonera boss Tokyo ka. Nekuti taneta naro garwe, enough is enough. Tokyo, wabva waita sei? Ko inzwa kamudhara Tokyo. Hello, rugare kanga ruve nemi baba. Rugare ndimbuya wako, chule iwe usada kundinyaudza panapa. Baba, ziyeka kuti imimi hamusi kunetsana neni asi muri kutonetsana naiye chaiye akandituma. Ende iye haasi wenyika inoka. Saka chingave chii chamungade kuita pamusana peupenyu hwangu ka. Hamufe makabudirira nekuti iye mukuru kwamuri mimese. Iwe usandipase mavuto wanzwaka. Ndinotumira mheni yangu manje so ikakudambula kukuita 6 mapisi wazizwa. Siyana nezvauri kutaura so. Eri ta. Nasi azofona kamuroi uye baba teererai. Iwe. Andina zuva rese panapa wazizwaka. Unosiya nyemba izvozvo takacheka nyika zuva iri. Tererisa, handisi kuda kukuona uchimbururusa shiri zangu panapa. Ndatopedza newe so. Baba, hello baba, hello.